Madokachere mabuja akanaka atauya nadzo dzanyasi zuwa rokutanda mumwedzi uno wagumiguru kutenda chikara nokusvitsiwa mumwedzi yokupedzisira yogore mitatu. Nyasi Botswana inge ichipemberera makore 50 okuzvitonga kwawo kuri bewa chena kuti makorokoto. Munhau nyasi mapostori anga akazara nyasi kumzinda weZimbabwe kuState House nyasi wachiti tiri kunamatira wamunangarwa naye wamunangarwa wanga waripo wachifara nemapostori waanga vari kutoita wachipfugamira wachikushiwa mvura zvese zvichindoitiwa tikati itai tione kuti zvinosvika kupi peno wamwe wari kureketa wagototi ari kuzama kumisa mhepo iri kusimuka asi mhepo yacho anoikona bakuisimudza kuimisa iyoyi. Rekai tione nekutoti mhepo iyi kwainja chikara kuno kana iri mhepo yachikara pariba anoimisa manduwe ipapo rekai tirambe zvedu takaringa pokare kwai kuno wamwe wafana waZANU-PF wechidiki wagoburika wachiti wamunangarwa takatokutsigirai ipapa dai matoita kutobisa wese wanhu vari kutsigirana naChiwenga naye Chiwenga wacho wanhu wawa rekai tirambe zvedu takaringa kuti zvinoperera kupi. Apawo Firimeni Chari agota wakomana zviri kuitika hwendo huno pachaita kuti tiziva vanhu vanenge vachiita kumhanya mhanduwe kwese zvekutoti ipapa gore ribe kupera kwaigongwarirai muone ipapa zvichaitika. Rekai tirambe zvedu takaringa chedu huringa tinenge tichikunyepai kuti zviri kutekaira nekupi asi gorambai makaringa mazuva masoma ari kuteera ipapapo pane mumwe achapfekedziwa juzi rokukumbira rurekero apologies mhanduwe iri kupfekiwa manje anhu rekai murambe makaringa ipapo muchiona zvichaitika. Masoko agoburika mhanduwe okuti kwai chabangu kwai agoendesiwa kuIndia nehurumende kuti arapiwe colon cancer awakomana chirwere chagwarasha tsvangirai ndo chakagwarasha ana Patisoni Dzamara ndo chagwarasha iye chabata iyeyu pokare idihwi ZANU-PF munodai kuona bamhanduwe rekai tirambe zvedu takaringa kuti zvinopera sei kuIndia kwaari ikweyo tinenge tichizotetekera tichimbwa kuti zvikuenda nokupi. Tati tinyepe vanhu mhanduwe kuti zviri kuitika kureketa kuno zvese zvagonzi nehurumende mazuva apfuura tabva tabisa chakati tabva tadzikisa chakati kuregai kuenda makamisa dundundu mhanduwe muchiti kwai hurumende yakati tadzikisa mutengo yochakati aiwaba kuribe zvakadaro ndo zvati zvaitika nekutoti ipapa zvese zvinhu zviya zviri kuchajiwa mari yacho chaiyo yakareketiwa iyoyo yekudhara iyoyo itsvai yati yaisiwa baba mutemo kureketa kuti paribe zvakadando aendowe manyautsa mukamwa wazhinji wari kuchema ko unenge watoti ndikaenda ndikatenga motika ndobva ndaisa manhamba yangu pakutenga motika zvisvino wobva wabhadhara nomari dzomutero dzese pakuchiti manhamba kaiwe uri kuringira kuti manhamba anenge achipa wosvikonzi tipe 500 akakwana iwe goreka kuti nyaudza mhanduwe paribe chizvino rekai tirambe tichiringa kuona kwazvinoperera. Chipatara choMupiro kwai chabata pokare mumwe anonzi Helma Gurupira ane makore 23 uyo kwai agonyepera kuti ndino revhoro mhanduwe achiisa mapepa okunyepera zimuseki ndo yagotozoti aiwa bati muzi waba uyu aribe kupasa uyu orererere ipapa atokwechemedziwa akaendesiwa kudare atopuwa hachebhero ndo mhanza yaagoita. Rekai tirambe tichiona kuti inoperera kupi nyaya yacho. Mapurisa agoburika achiteketa kuti kwai kuno vanhu 4 waburitsiwa mumugodhi wekumazoe tagokunyepai uya wakomana zvakaita kunyangariwa mweya yawo dai yazorora murugare tiri kuziva ba kuti muno mumwe chere kana kuti ndiwo wanga warimo bedzi tinoramba takandoringa. Mapurisa pokare hatiwo ari kutsvaka kuti chii chakaitika ari kuferefeta kuti kwai chii chakaitika kuti kuofisi kwai kazembe kupaziwe vanhu vakatora mareputopu vakatora nezvimwe magwaro akakosha
Ofisi iri papa munhu mutapapa chero manduwe zviri kuitika izvi. Regai tirambe zvedu tichiringa kuona kuti zviri kuperera nokupi. Wakati pokare kune imwe imba inorara vanhu yatungwarara kwakaita mwoto pokare wari kuferefeta kuti mwoto wacho wakonzerwa nei, mwoto chete kana kuti pano zviri kuitika. Imi regai tirambe takaringa kuona kwazviri kuenda. Hondo mhepo iri kusimuka iyi, regai tinenge tichikunyepai zvizhinji. Ndipo munozoona vanhu vakubuditsiwa mafaira manduwe avasiri kuziva kuti akazara nyika yese, unoiri kana akukushiwa padande mutande. Ndizvo zvazvinotereketa izvozvo. Tirambe takaringa. Gurukota rezveutano ragota michina yokurapa chirwere chegomarara gore kushaya zvenyu iri kuuya. Takatopa matenda kumakambani mairi omari mamiliyoni 29, 27 million pachirungu. Apa wakomanaka. Regai tirambe zvedu tichiringa. Izvezvi vanhu vari kuhwara manduwe, asi paribe kana mubodza ari kurapiwa nokenzayo. Taakutomirira yawe kutoti dai watoita hawo yawe wapa vanhu simba rokurapa vanhu, nokutoti izvi kaizvi vanhu vanopfa idi zvakanyanya. Jacob Mapfume agofuma ipapa achireketa kuti wakomana ndiri kurwadziwa fani, zvinhu zviri kutadza kutekaira zvisvinu. Goringai waro ipapa, miti yese yakajahwaka ichijarirwa sadhiki iya. Kwai yakuoma, sora rese riya kwai rakatopera kuoma pachiribe kana upenyu payo. Orerere manduwe, zvakaita kuoma chaizvo. Regai tirambe tichiringa ipapa kuti zvinopera nekupi, zvinopera sei. Tinenge tichiona pokare ari kuratidza kurwadziwa fani nozvakaitiwa nozesa kuti magetsi emugwagwa aya akaisirwa mamita manduwe kuti kana kanzuru ikareka kujusa paribe munonga muri mucherima ari kurwadziwa fani. Kwai chii chakadanda ichocho? Zvinhu zvivi zvinofanira kunge zvisingaitiki asi icho chokwadi, asi regai tirambe tichiringa kuona kuti zvinoperera kupi. Wagari vanogara kuAshton Park vari kurwadziwa fani nozviri kureketeka kuti kuruda kuuyiwa koita mvuserereka ocheteyo Heartfelt Ministries mazuva 3 achidandaura manduwe nokuparidza. Regai tione kuti zvichaperera kupi. Kwai wagari vekuAshton Park vari kuti tiri kuzvidaba. Regai tigoona kuti zvinoperera papi chaiko. Tinenge tichikunyepai. Kwai nomakorokota amunangarwa tikuda kutounza mutemo mutsva unonzi Border Management Authority Bill. Regai tigoona kuti uchapera uchiita sei. Pokare unenge uchireketa kuti kudini, nekuti zvinenge zviri mukati ndo zvinonyanya kukonzeresa kuti zvinhu zvirwadze. Wokubulawayo wari kufara. Tiri kutenda kanzuru yeguta robulawayo yagopega ikapa vanhu nzvimbo dzokuwakira dzinosvika 453 dzokunogara vanhu vazhinji kuruvhevhe. Pokare wakagoisa dzimwe nzvimbo dzinoita 130 kuEmganwini. Tikuti makorokoto kokwedu buja wakomana. Vanhu vanoramba vachinonzi endai kujama zvese zvinenge zvinonzi kujama ikweyo hene ikweyo undoita mafirigada undomera vanhu undogara hwii kuita kupegiwawo zvisvinu muchibva maisiwawo notara nodii. Idi zvakaita kuoma. Buja yedu inoita kurwadza idi. Koka iye muchinda akasungiwa nozuro uyuyu ari mukuru paneti 1 agopuwa zviuru 5 zvobhero nyasi. Magweta acha anga atonyora tsamba kuti goburitsai munhu wedu izvezvi. Regai tione hedu kuti zvinopera sei. Hurumende iri kufara yareketayo kutoti wendo huno mwedzi watabvayu wanyamavhuvhu kwai haiwa mhepo yakavhuvhuta zvisvinu tikaita mari yakawanda yezvinhu zvitagotengesa kunze ichisara imwe tatenga zvimwe zvatinotengawo kubva kunze, trade surplus pachirungu. Tikati haiwa zvisvinu regai tione kuti zvinoperera kupi.
zvinoita kuti upenyu hwevanhu huchinjechere kana kuti paribe. Toringa hedu pasi rese kuti pakamira sei. Kureketa kuno vanhu veEFF vari kurwadziwa fani nokuti Malema agonzi iwe uri rema iwewe wakaridza pfuti tautokupechemedza abatiwa nomhosva. Haiya atoti tichatosvitsana kumapena chaiko kuti nyaya iyo imisiwe. Tikatirambe takaringa kuti zvinopera kupi zvichienda sei. Mapurisa wanga ari kunzvimbo yeCape Town mandiwe wachita wari kuita kuteya mandiwe munzvimbo dzinosvika 23 dzevanhu vakapiwa matenda mandiwe obhiriyoni nomazana matanhatu emamiliyoni 1.6 billion rands pachirungu. Pakaita kunyangariwa ipapa rikaitirambe zvedu tichiringa kuona kuti zvinoenda nokupi. Apawo kwai idzo shangwiti dzokuba mari yokutembisa kuchipatara kwai dzakaendapo kare kuchipatara choNorth West dzikanopuwapo kare rimwe tenda mandiwe rokubika bhiriyoni ribodzi romari yomuSouth Africa. Vanhu vava ndotima chairo wakaita kuora mumwoyo, kuora chaiko kusvino. Kaitirambe zvedu tichiringa kuona kuti zvinoperera kupi. Komisheni yaMadlanga kwai iri kusimudzira basa zuva rochi13 mumwedzi uno. Izvezvi wambobefura. Kaitirambe zvedu tichiringa kuona kwazvinoenda kuti ndokupi. Apawo umwe akamboita mutedzeri wegurukota aripo ipapa Tabang Makwetla akakwechemedziwa mandiwe atori mudare kureketa kwemazuva ano. Wari kumira nyaya iyoyo rikaitione kuti inomubata chere kana kuti ichaperera kupi. Mapurisa okuKenya ari kuti tiri kutsvaka munhu anonzi Collins Kalusha. Kuda kupa munhu anenge atinyepa kuti aripi bhiriyoni romashiringi kana kuti zviuru 1.9 emari yekuAmerica. Kaitione kuti vanozvikona chere vachazviita chere kana kuti zvinenge zvakamira sei. Awawo Frotila mandiwe waita kuringana norufu hwavo ipapo. Yeno zviri kuitika Israeli iri kuda kuwarambidza kuenda hondo iya yapadhuze kudai kundokwena matichisi zvaatotungidzika ipapo. Rikaitirambe tichiringa hedu kuona kwainoperera kuti ndokupi. Ukuwo Trump ari kuti aiwa agowa rambai muchipfuurira mberi muchitipa zvokudya zvenyu zvamunorima kuAfrica zvezvinuzvi nokutoti kwai ndiri kumbokupai gore ribodzi. Tototenda kutoti watipa gore shamwari nokuti zvichada kunetsa. Tikuramba tichitenda kuti agowa iri kuramba iripo. Wamwe ndowagotoburika wachiseka kuti tiramba kudhuriwa nokutenga chokudya saka kuda kuti agowa ibenhuke. Nokuti ichokwadi chere ichi. Asi haiwa zvanyasi mabuja tagumira pano ndini wenyu mhandiwe wonawo.